Currently, Zimbabwe is the most difficult country to live in, and it seems as if the leadership which we have do not care. But there is a special message right here. Ukatadza kutenga hupfu, ukatadza kutenga muriwo, vana vakarara nenzara, vane mvumo yekuti baba hamusi kutonga musha uno zvakanaka. Chikafu chiri kupi? Kwete kuti musina hupfumba, hamuna chibage, vana havana mari yeschool fees, kuseru kuvari kufamba kuri pachena. Ndopono mukama kuseni woti ndiri baba musha uno, da kukurova kuti muzoti ndiri baba. Hazvidi kurova kuti vanhu vazoti uri baba. Zvinoda rudo kuti vanhu vazoti uri baba. Zvoda kutungamira zvakanaka. Zvoda responsibility. Unozvideclare kuti ndawina. Upota uchifamba wakavharira magirazi, pfuti dzimwe unonotenga nyowani. Uri kutyani. Hamuna materroristi muno. Utizani. Handiti wakataka kuvhotera iwewe. Pinda kamustriti umhorese vanhu, makadini ndimakandivhotera, ndiri muranda wenyu, ndiri mutungamiriri wenyu. Kugara mumagirazi uri kutyani. Wakavhoterwa here iwewe? Wakawina iwewe? Inda uchitya so. President wekuzambia Michael Sata aifamba nemotikari 3 pamotakedi yake. Vamugabe vakasvika ne26 kuzambia. Sata akatoti ndanda kutosvika kuti ndatorerwa here nyika, mota dzese idzi ndedzei, handa kuzoti ndisekuru vauya kuno. Nekushata kwakaita nyika inei, unowana mari yekufamba nemotikari 15-20 chinze dzemotakedi yei. Uchyaniko? What are you fearing? Uri kutyana. Makanyatso here zviri straight kana kuti makaita ku muri kusvika kuitirwa imwe. All right. Yeah, I'm going to preach, but I've got to say this. Our leaders are cowards. That's why they survive on instilling fear on ordinary citizens. So indeed, when leadership, gets into power through crooked paths, that is what happens. We have a leadership which got into power through some unscrupulous means. A coup happened in 2017, another one in 2018, another one in 2023. They continue to live through swords. And, it's very, very clear. You live by the sword, you die by the sword. That is the reason why they are so scared. So right now, they're running after each other because they believe Kuti Chiwenga is trying to mount a coup against Mnangagwa. Mnangagwa is busy reshuffling the military. He has seen that reshuffling the military will not work because the problems will not disappear. Now he's buying cars for the top brass of the military. Soon you will realize that buying cars for the military top brass will also not work, and we'll be thinking, okay, let me stop buying cars. Probably you have to buy something else, and this time around, maybe you buy houses for senior military officers. It will not work. You try other things, and they will continue to page each other. They'll continue to accuse each other. It's because these people, they do not have any plan for a better Zimbabwe. They have plans for themselves. So this is what we have in Zimbabweans. We must unite and we must speak with one voice. I think we must put an end to the madness and to the nonsense which is happening. It has gone far, far too long. So this message, it remains relevant. As long as we still have these people, this message will continue and will remain relevant because vakavhoterwa nani kana vakambovhoterwa ngavambofamba mustreet. I've always said I challenge President Mnangagwa kungofamba kubva kuna 4th kusvika HQ yawe yeZANU-PF. I just challenge him to walk through town with minimal security. Timboona kuti zvinhu zvacho zvinofamba sei. We just want to see kuti anogamuchirwa nevanhu zvakaita sei. That is what we want to see. I would want to see President Mnangagwa walking around
having conversations with young people, having conversations with all age groups. Timboona kuti pasina kuvhundudzirana, pasina kutyisidzirana, vanhu vanofungei pamusoro paMnangagwa, and that is what is going to shape this nation Zimbabwe. So whoever is going to be the leader of Zimbabwe must understand one thing: you don't get there for your own benefit and profit, but you get there to serve in your nation, to serve your people, and to make sure that you deliver.